kuti muri ngoda ngoda ndikunyenge uya ndikunyenge uya ndikunyenge ndikunyenge uya ndikunyenge te uya kuno ndikunyenge ndikunyenge uya ndikunyenge te uya kuno ndikunyenge ndikunyenge uya ndikunyenge uya ndikunyenge ndikunyenge uya ndikunyenge te Pita Ane dare inzwa unzwa musondo stimos. Ane dare andu kona panama ya. Kiti yonju, wero spenda shuru hafa chene maikoro joko. Ane joko, hiri paipi. Mazumare kia ntaure nchiti kune muna akashinu wakaita uzili kumpeni kwenye sasa ndikambo rewa nchambari mwesuro. Reka nditimu nenyora ya makano temu aneche apa. Wakaramba wachizi cheka. Siya ikutara kumwea. Kiti. Mune wapikizana nerima Erija wapikizana nerima Zofu maindu kuzisimuka ine mwe mshini Tukwana mfuso mwini Yondo kukutra Diri tu kama mstiro ema. Detail. Yenu shabu kama ngora every details ya Maya. Ndizi. Bila phone number, house number, age yangu, jinsi nchi yako uta. Mkuu zia rubuti one, arubuni tsaka nimbere ba na mara. Two, murumu kano net, ano shush. Yeah. Three, business chere chere, arisha famba. Murumu chaka zingwa basa, madira wangu shitati dikire. But big rib, tunutora mara kiswang. Keshiribu. Skewoga, not which is in the Shimuna Gangara. And it all over me to this in any chow and I call. Sandy is on to no heads. And I could damage your own. I know that and I'm going now. Can I go to you? I'm Dinan Sangam Borota to Nazakis. Never happened to Chindisendera. Your information is in what? But Shaga Osachki is a major and the Taurus. Wait a mad deal and a fire. Kuda kukoleta mari cash. Kuhani. Ndugu kupasha hesabu. Ndugu kwa sababu na picha ya mrumu wake. Ndio hizo mbelevi sasa. Eh ndugu kusendera pa. Asi giant shoulder. Aiyo asi giant shoulder. But vana vane mari mugu. Ah tikutura safety. Asi wewe usazvara kuti mwe yakando fake kana wa. Maya usandichiki. Nasita madiri kuti unasoita mwe ya real mwe ya chechewo. Andika. Eh ndo madetails esanda isa. Andizi. Zvese zviripo. And they also collect a marushita ne temu. Ah, no problem. Because you basi rakango ba mukupera kavani ngavashi na yu. Skewo na suora mari. Tuora mari chefu. Bo. Saka ndokufoni rama ne. Ndokuza utositari. Eh. Watana mari zodar. Ane keshisha. Pane begi papo. Inini sushushu ndau sina ndoto nombilifi sa ukutindi profit wangu ando swaga ping. Iwo bo na sweta shiri super super. Shukuta kana ha kana wala mprofita ambo ita kana dauti kana nitemwa kana kufungi saji klasi ino washo ndaga ndaga topeka ndzitika ndaga ipa isha usandi usasu ndizisa zvokutindo nyara ah don't worry tukuda mari chete ndufuni andi oh aina mbanye iwo waspaka iwo boyo ndokupinzira manje usasu kanganisi I was going to try to get a little bit of a Tishamari yangu ya nyanya kutambudzika, aunga tambudzika ndiripo. Saka ndiko na machira. Ndine profit wandinoziva. Am profit yanorira. Kwete zvokumbotanzi kufungira kana kuti chii. Unorira. Saka ndiko kuti uende. But manje problem one, anoda mari. Handichaziva manje. Saka ndiko na machira yaka, ndinoko ndamatsvaka kumari ndiko ndamakwereta. Saka iwo sinzi zvazvino zvakambotidzikire. Ndinga kuchindipa half. Imwe yacho ichizondipa kana uchingobva kunoshandura. Asi nditrust sawira. Munye anogona
ano gona number one tamzukura kore seru no pire but ano da ano badaris andamari kuti udaro sawira eh tacho kufungira ndisvira ndatofunga sawira asi sawira noziya murume wangu izvazvitende tenda kuimanje ha iyo ano zvazvitenda zvaita iyo ndipano kuti tato zvitende Ninga, ninda kuchishandisa mari yanda ndakachengeta kuti ndotenga zvisimuka sezvanga sati atambira kumasi. Ndizvo chaizvo sai. Again, kupaika ndandakasungira. Ehe, obvo obhadhira nehafu yemachira. Ndava makweretsa kakuti ndinopa deposit kuvanhu vemachira. Hauende kausina jira. Asi nhaya sawiri, muprofita wacho anomboda mari. Sawiri topo ndikakunyepera. Isi dzipinzi ndamudziko. Akumatambudziko akawanda kai. Uri kutsimbereko, uti kushusha kwomurume. What is the best I get up here? 15 o'clock. Are you a That is a gay hundred. I think you're doing that to one. Gosses in Shakova, she named Toro to one. I say I'm not going to sell and trust. Can I make a salary on the top tip? It's a quad. I send in those pizza, which I had a candle to. Come and see. Are you? It is a titty in the salary. So which I was in Sharama Master. It is a titty in the dump to guard. Look me. Chachiti first tino na profit mari chacho chino chacho kukurumbidzi kuwa uya kana hafi machira alright Ona iwo nyenyedzi mai dunga de dunga yerire davu vama nyenyedzi di mai dunga de dunga yerire duragu vama nyenyedzi di mai dunga de dunga yerire duragu vama nyenyedzi di mai dunga de dunga yerire duragu vama safaru Rufaro Gamore! Rufaro Gamore! Rufaro Gamore! Joshua Gaidin wishing you have a game day with two tape of a shoe wine shona! Fura Gaidin wero juwero Spotify ni junda! Ndine murume wandiri kukukura naye agere papfumba yangu ari kuda nekachinzi Aroni kumazwa. Adze murume uyu ane zita radzikanaro panyika radedzwa richinzi matirasa anonzi matirasa kwamuri arandakadzi ndiani. Ndini madzibaba. Shunda shkwishku Jorodhani muparirenyu atwa Gabriel Sonairo. Uraiti Gideon. Asi kune vakunda vauya vakatedzana naye vaine bhiza jena bhiza jena vanga vachinedzera kuti I am Borovita. I was like, I'm going to go to the house.
Squirrel, Dimbindki. Squirrel, do bear a wise piece into upper gem to upper doom that poor I eat good food. A mile and tell him from where I was catching the Yandagro, and I ended up catching the Nipper Mazeno Kukanes back, Rusan Tika Mukamurpana and Dona Makwara. Who is you? You have sent the couple to put a reminder of a kitty. Right, I'm going to go to the house. Sagamanzi pano diwa muripo. Ukuti kana takurasa mhepo yenyu tikwanze kufamba nayo. Toenda nayo ku Egypt kana ku Israel. Mapona manje. Sapane zana tinodiwa. Ehe, muka bara zero. Tu bara zero. Obeke kuma. Tozoti 001. Kana zichibira kabuda ari mabenja not a casuka. Do Marie, my mother. Yet, after a Benjamin. Oh, I didn't run as a doma. Smoke up under the Babanabaga. Me a penny no tail, a mimic, no cerebral one is money. Upon a man.